Hakainde Hichilema anozikanwa kuti mutungamiri wenyika yeZambia auya akashoka vanhu. Sezvangozikanwa nenyika dzose kuti Hakainde Hichilema ndiye mutungamiri asingadi zvemaleaders anongopinda-pinda, maleaders ane corruption, anoviolata mahuman rights, kana maleaders anoda kuramba ari clinged onto power, but mamasses achida kuti vastepe down. Zuva ranhasi anobuda achitaura mashocking words. Aiwa, sarapinda mashoko amuda achitaurwa naHakainde Hichilema. Anoda subscribe, like, turn the bell icon. Tinoenda pahindo pake. Aiwa, Hakainde Hichilema, zvamuziva kuti aiwa, kuNamibia uku mapolls akanga asiri straight straight. Anobuda achitaura, achiposta the new president elect Ndaitwa kudanyora achiti, "Congratulations to Namibia's newly elected president, Her Excellence Netumbo Nandi Ndaitwa, on a historic win as the country's female president. Zambia and Namibia share a rich history and cultural ties. We look forward to strengthening our friendship and cooperation. Kudos to the people of Namibia for a peaceful election and to the SWAPO party on their victory. Hakainde Hichilema, Republic of Zambia." Ndo mashoko anobuda achitaurwa naHakainde Hichilema. Mozoti aiwa, Hichilema mukomana uyu haatombodi zvakomana vanoriga riga zvima-elections kana kudii, but tichiona nethe election victory yakaitika munyika yeNamibia yakanga isi pachena, hainyaso kuva credible sezvainosiita pamapast years. But izvi tinoona Hakainde Hichilema, aiwa, anozongosara ake ari nowe inoda kuti aiwa, vanoshiya maties pamwe chete nenyika yechi yeNamibia, obva achicongratulata the new president elect. Mbuditsai mafungiro enyu, munodei pamusoro pechiitiko ichi zvatoona kuti aiwa, muSouthern Africa marevolutionary parties, vakomana havazoda kusiya zvinzvimbo, havazoda kusiya zvigaro. Tudze mafungiro enyu pina comment section medu. So subscribe or like, turn on the bell icon.